Iwewe nyaradzai. Nasi wakapika mhiko. Wakuenda, kusimuka kuenda. Usina kupedza zviga zvako. Nekuda kwekuti iwe uri kutaurirwa kunzi. Wazoudzwa kunzi. Queen Python ihure. Wakumuka, uchienda usina kuonekwa. Hauna chawatadzirwa. Ndikupi kwawakanzwa kuti kune chikwambo. Chisinga shandiswi ropa. Chinoshanda pasina ropa. Saka iwewe nekuenda kwa waita uchisia nyangai. Ina nchakwanisi kutakura nyangai. Nekuti ine zvigazi sina kupera. Saka kana nyangai ingori pano. Ndirikuda kuti uzotitsvaga. Ndirikuda kuti uzobuda misodzi pamatama. Utambudzike. Pashei kana chinofamba nekuda kwenyangai. Kusvika wauya kuzosunungura zvigazi zvako sekupika mhiko kwawakaita nyaradzai. Wakabata nyangai. O spirits angu achikuitira matare ako. Iwewe wakusimuka uchienda uchiti nekuti ninda zotaurwa kunzi kwini ihure. Saka waida kuti afambe mvura ichinaya ndiani. Hauna wakabhadhara mari. Hauna wakapa something. Asiwe waida kuti fambisa kuchinaya. Saka ndirikuda kuti kana nyangai ingori panapa. Unge uchizotitsvaga. Ndirikuda kuti utitsvage uine misodzi pamatama kusvika wauya kuisunungura nekuti ndeyako.